Muri yeZimbabwe azvina kumira zvakanaka. Tendai Biti Atiza politics iko zvino atori ma1 mazino chaiwo. Politics without Nelson Chamisa izero. Zvakafanana ngoti uri kuti opposition politics without Nelson Chamisa zvakafanana kuti uri ngotaura zero ipapo. Hapana zvaunongochitaura. Vakazvitraya bvunzana monzora. MDC ranga riri big brand hombe biggest opposition in Zimbabwe. But yakabva yangosara ringori danga risina makwai ese baaenda Atiza vaatera Nelson Chamisa. The same plus zvakada kutry kuitika futi nana nigirigini vakatry kuti takurikola ndakuda sei izvezvo hakusina munhu achataura nezve triple C. Hakusina. Vanhu vatosiyana nazvo. So zvinhu zvakakonzeresa kuti vanhu vakaita sana Tendai Biti vasvike pakuti ndarizaina ndasiyana nazvo zvepolitics ndatombonyarara kuactive politics ndabva. Chiri kuitika ndechekuti mumazuva adarika Biti aiofka mabasa akawanda kunze kwenyika kuma opportunities achinzi achiuya kunotoshanda kutotsvaga basa kunze kwenyika kungofanana nezviri ngoita vanhu vachienda kujoza zvezvo chita kunotsvaga basa. Ndo the same zvinozoitika kunana Biti izvozvo. Same hapana zvakasiyana. Chinozosiyana pamwe isize mabasa echeta vanenge vakuwana. But angofana nemunhu wekuti ari kuenda kunokanya dhaka kana kuti ari kunoita garden kune imwe nyika. Ndo the same thing chiri ngoitika panapa. Pachazongosiyana ilevel rebasa raanenge asvika chinowana. So panapa ari kunzi anogona kungoenda kuUnited States sizvo kuriko ndiko kwaakawana basa irori. Anogona kungopinda paUnited States ndiko kwaakawana basa. Mazuva mashoma iwo atira naye Biti anenge asisi muZimbabwe atoenda zvake kunoshanda according to opo chimwe ndiye atotaura izvo anenge mafesa ake kana ndo anenge atobuda vaudzwa nyaya dzacho vadzifambira kuti Biti vakutongonosiya basa vakutosiya politics vachinoningirira cause ndo zvatogara takataura muno muZimbabwe tikati politics nechitoita ngabasa but vanhu vanozoona kunge pamwe sitoita zvekupenga. Takambototaura takati Biti acharamwa politics vanhu vakati uri kuti chiko achiramwa ikweyo iye pachake anoningira cause akambozvitry akamboita ana PDP chinchi cause the main reason inoita kuti vanhu vapinde mupolitics muZimbabwe munomu inyaya yenzara. Zimbabwe nzara baba. Saka mahaso munhu ange achitotry kuhasela pepe otry kuhasela ombotsvaga chichi ona akaona zviri kuramba ndosokuona vamwe iye pambuni aichemera parliament amana denda ramba ndiri muparliament but zvakazongoendawo nepamwe kukazongopindawo vamwe but akazonzowo pane opportunity futi dai akanofaira kana even mupapers kana akada kuningirikina odzokera pamwe aigona nochanzo kuita MP since makama wacho anga aresigna pamwe chete naFadza Maire. But anyway haana kuzoda kuzomboda kudzokera mupolitics akanoona zvepolitics zemuZimbabwe zvinostressa iko zvinezvi aresigna mupolitics. Ndo update ndanayo ndakakubatira mhuri yeZimbabwe nhasi pachannel yenyu yeKulian TV. Munoziva kuti inini I will never disappoint. Ndogara nchuwa neevery update rine musoro tichingoonesana nyaya dzakakosha idzodzo.